Uri muHwange, muvillage 3. Pamba apa pana amai vane vana vavo nemurume wavo. Asi zvakaitika ndezvekuti mwanakomana ane kwaakambenge achisenza chimunhu, achida zvinhu zvakanaka-naka, but zvakaitika ndezvekuti akatanga ari kurwara ari ikoko, but pakauya pamba ari mukati mekureva kuti, "Amai, pane zvinhu zvandinorota, asi zvandinoita kuti huku iri panapaka ine mazai, pane rimwe zai reblack." Mwana achibva anotarisa, ndibva kuti, "Ah, huku ine mazai 8, ine mazai 7, rechi 8 ndereblack." Amai nemwana vanga kutarisa huku iyeyi vachiiona, vakatoita mazuva vachitarisa, vachizviona. But baba vakabva kubasa, havaregeri kuzoenda ipapo. Ende huku iyo ikaguma nababa, indonzwa kuti "Wee, wee," ichichema, kutoziva kuti baba vaita sei? Vasvika. Vasvikako. So zvavakazoita manje, vakabva kuti, "Toita sei kuti tiite nezvehuku iyi?" But huku iyi, nhoroondo yayo, mawiri avakaita pamba vanotoiziva. Baba ava vana sahwira wavo akauya pamba pachibva pachiti, "Ah, sahwira, ndakupa chinhu chokuti zo usazokanga kuti uri sahwira wangu." Huku. Huku ndobva avapa huku iyoyo, ndoyakazotanga kukandira mazai, pakabuda mazai avo. Huku iyi vakagara nguva yakareba vanhu vainayo, 8 mazai. Huku painopedza kukandira, ndo painotanga kurarira. Yatanga kurarira ine mazuva nemadays ekuti haidarike ipapo. But huku iyi yange yakusvika mu3 months. Pamazai ese? Pamazai ese. Musi wandaitaura pai pai, mangwana acho yakazochochonya. Yachochonya zvakare, ndokuita mazuva vana ava vachitofamba kubva pakachochonyerwa vana, vachitotenderera muyadhi, vachidzoka apa. Amai ava vanga vasingabve apa pavari kurarira apa, vaingoti vangoti kwakaka, voenda, vodzoka zvavo. Chikonzero, pane Pane rimwe rimwe zai zai. Risati yaita sei, rachochonywa. Zai iri ndoriya reblack. Huku iyi payanga ine mazai 8 aya, kusanganisira zai reblack, kanga kari kekutanga here kukandira kana kuti yakambozviita? Payakauya pa, ndekekutanga kukandira. Ndekekutanga. So vanhu vakazoti ivo pachavo, "Toita sei kuti taure nani, nababa ava?" Nokuti baba vanoratidza kuti vari kuzviziva. Isusu panapa asi tamboona huku ine zai reblack, asi wai vasina kutiudza kuti ndozvikuita huku iri? Kuda kuti baba vari kuziva zviri kuitika. Mukadzi nemwana vakatanga kutenderera, but pese pavaifamba vainzi, "Oh, ndime mune zai reblack, zai iri rakaoma, tiri kukumbira kuti isu hatizvikwanisi. Mutsvage vanhu vanokubatsirai, zai iri rakaoma, isu hatizvikwanisi." Tichipedza kutaura pano, mhuri yeZimbabwe, ndo zvakanakira nhefenyuro. Pane vanhu vanokwenda kuita vaviri vakati vanoda kuenda kuHwange kunotaura kuti vabatsire vanhu nezvezai iri, nokuti ivo ndichitaura navo vanoti ivo zvezai izvi tinozviziva nokuti zviriko matinoshanda. Zvadaro, mhuri yeZimbabwe, vakazoenda, vakaenda kuHwange. Vaenda kuHwange, ava zvinhu zvakaitwa naamai nemwana, vakazoti munhu aibatsira akabva ati, "Shevedzai wamunoti hama yababa isiri mwana, kana kuti asiri mwana wepanapa, kana kuti hama yaamai. Tiri kuda hama yakaberekwa mufamily yani, yababa ava." Munhu iyeye kana asvika panapa, tikamubvunza zvimwe zvinhu, muchanzwa kuti anoziva nezvehuku iyi. Nokuti mukufamba kwavo zvakanotanga kukonzeresa kana mufamily. Baba vepamba apa vanga vasipo pakasvika mubatsiri? Vanga vasipo. Iyi yange iri secret yaidiwa nani, naamai nemwana. Pavakaudza hama yavo, ende hama yakati kuti, "A, kwatiri kufamba kwese tiri kunzwa kuti hama yedu yakaita sei?" Yakabata. Yakatobata bata. Taitonzi zvisati zvatanga, asi zvichatanga. So ndopakanzizvo, "Ndinoda kuti ndibvise zai iri. Zai iri tikaribvisira panapa, zvose zviri panapa zvinotsva." Saka zvatinoda kuita ndezvekuti zvinoda kubvisa zai iri, toenda naro kwamunoti kumusha kwenyu. Ndaona kune gadheni ririko, ndokwatinoda kutoparadzira zai iri. Kumusha? Kumusha. Kwani, kwemukadzi kana kuti hama yemurume? Kumusha kwemurume. Right, vasati vapinda mukoba KB, mota yakapakwa kunze kwemusha. Amai nemwana wavo vakapinda mumusha. Mota yemunhu akaenda kunobatsira, steering munoiziva? Ehe. Pane zvikavha zvinokavha musoro pesteering, yakatsva chikavha chesteering cheche, kuita zviya zvekuti chanyeka nemoto, kungoita sekuti kana makuchibata soka chakutodziya, chakufungaira utsi. Amai! Ndokubva chabviswa. Hakusi kuti kuHwange kunodziya kuti kunopisa here? Asati apinda pamangoma KB, zvinova zvaitika kudaro, zvaitika kudaro, vakazoita spare wheel yekutsvaga rakanga riripo ragara sezvokuti vhiri rinongobika kuti pfu, ndobvaisa spare wheel iro ravakaisa zvakare, richibva raputika zvakare, mota yakamira. So hatizivi kuti kupisa here. Vakazoita spare wheel rokutotenga kuti vaise pamotokari yavo. Ndokubva vaenda varatidzwa pane huku, zvikanzi imi musasvika. Ndobva varatidzwa pane huku, ndokuenda pane huku, ndobva vasvika vaita zvavakaita, ndobva vatora zai rera. Vatora zai rera ndobva variputira pakariputira, ndobva variputira nemachira avo ivo vanoshandisa. Ndobva vanzi ngatidrive ngatiende. Asi imimi veukama musapinda mumota yatiri nezai. Ndobva vaenda. Zvikanzi toda kuenda mugadheni menyu. Zvikanzi mugadheni matiri kupinda munomu tiri kukumbira kuti imimi mumire kunze, asi toda kuti imimi muone patiri kuisa zai. Tobva pazai tese tichienda kunomira kwatinoenda sei? Ndobva nomirako, ndobva kwaitwa zvakaita mukoma Kepi, zai richibva raputika. Miti yanga iri mumwe yese mukoma Kepi, yakafanana nemumengo nemichero yese yakaoma mugadheni imomo. Yakaoma mugadheni imomo. Nyaya yakazonetsa ndeyekuti sahwira uya wekupa murume uyu huku, vanhu vadzokera kumba manheru, baba havana kuudzwa kuti ndozvaitika. Kuti ndozvaitika. Pavakasvika pamba, baba ava vanombotaura nevanhu, vapedza kudaro vakuenda kuda kunorara, ndo pavanoenda kuhuku yavo. Ukanzwa huku yati kwee, vakuenda kubedroom kunorara. Baba vachisvika pamba havana kana sign chimwe chinhu chakaratidza kuti huku zai rakabviswa. Vachingosvika pamba vakasangana nasahwira achisvika pamba, achiti sahwira wasvika, ndipe huku yangu. Ndipe huku yangu. So munhu ainzi ndipe huku yangu haana chaiziva. Hamene kuti havanawo here zvinoratidza kuti kune zviri kuitika, kana kuti anga uri pachikoro nasahwira, huku yangu iripi? Zvikanzi vakasvika pakudhonzerana mashoko, kusvika pakunetsana kunzi iwe hanzi unotora huku yako. Ndo pavakaenda panzvimbo yehuku kunodaiso huku hapachisina. Huku yatobva ikoko nekuti hakuisina zai, ndobva yandopinda pai munorara dzimwe. Murume ndo pakabva kuhuku, zvikanzi ko huku yaindepi? Zvikanzi atichasiuziva. Vana vehuku yave huku yakutofamba nevana vayo mudanga mune dzimwe. Ndo pakasvika mudanga, zvikanzi tarisai mudanga mune dzimwe, nekuti asari kuona huku iripo. Baba ndo pakatanga kuchema vachiti kuti vataure kumukadzi nemwana kuti panga pane zai ripo, havana kutaura. So chandisiri kuziva ndechekuti izvo huku yaiswera pamba iripo, vana nemukadzi varipo, asi baba avo pfungwa dzavo dzaiti vana havasi kuziva kuti nemukadzi kuti pane zai richi reblack. Ndo pavakatanga kutukana nechi nasahwira, ndipe huku yangu, ndipe huku yangu. Zvikanzi huku yako tora iyi. Sahwira chinosvika kumba, imba yasahwira ichibva yatsva. Muridzi wehuku. Muridzi wehuku yayo ichibva yatsva. So vanhu vakanetsana mukoma Kepi zvokuti izvo vakasvika pakunzi izvo kana musinganzwisisane ndeye kumapurisa, but vaibuditswa pamba. Mwanakomana uya uyu aiti dzimwe dzenguva anomborwara chi njejere, akaenda kubasa anorwara, ndiye munhu akatanga kuudzwa kunzi izvo uye baba kuendesa reblack ende ndiyakudzira zvibude. Ndobva ati budai payadi, ende munetserana kupi? Kunze, nekuti nyaya dzenyu tinoita sei? Tinozviziva. So anova ndiye munhu akabatsira uyu, akatipa zvinhu sepane zvatakaita. Hapana chimwe chinhu chichaitika. Kana mune chimwe chinhu chamaona, tifonerei tigouya. Asi baba vekwenyu hadii kureva nhema, achave munhu achave mudzimai pamwe munhu anoita mabasa nekuti haana chimwe chinhu chachakwanisa kubata. Saka izvo zvitaura kuno kwatiri kuti baba vari kunzi izvo kana vakarara dzimwe dzenguva vanogona kugumbuka vari panze, vototorwa panze kunzi pindai mumba. Vakabvunzwa kuti asinge munhu haasi kuziva kwaanga ari, wobva wapinzwa mumba. Saka nyaya yehombe takatinayo ndeyekuti zai rakatorwa, asi kutorwa kwarakaita rakanoputitsirwa kugadheni kwababa ava. Ende baba ava nanhasi havasati vakutoziva kuti kugadheni kwavo kumusha ndiko zai, ende miti iri kumusha yakaoma. Ende mukadzi nemwana havana kuudza baba kuti kumusha uku miti yese yakaita sei? Yakaoma. Yakaoma. Hama yababa yakashedzwa pakutorwa kwezai nokunoputitswa kwayo iri kuziva zvakaitika. Iri kuziva zvakaitika, asi havasi kuudza hama. Havasi kuudza. Ndo vanga vakatomira nemukadzi nemwana vachiti aiwa, kana pane zvanetsa, aiwa ndakamira sebaba, ndange ndiripo. Endi mumusha magara mune zvinhu zvanga zvichitonetsa. Magara mune zvinhu zvakachitonetsa. Ende pavakatokuudzwa zvikanzi aiwa tagara tichizvinzwa, pamazvitanga imimi hama yemunhu kana kuti vana pane mwana wemunhu, aiwa takukwanisa kuzviita nekuti pose patanga tichifamba hama yedu takachinzwa. Ya, pakaipa. Ndo baba iwavo vanga vapiwa huku nasahwira, ndo vari kumbomuka vari panze. Ndo vari kumbomuka vari panze. Ya, pakaipa, chakanyanya baba Isabel, chakanyanya. Tipeiwo mwenje piyo, tipeiwo mwenje piyo, tipeiwo mwenje piyo, pasi pane rima. Ya, yemeniwo varoi havana piro mumba. Iwe Mati mazai ese ari 8, kunyanya 7 ewhite, akatora 3 months kuti atsotsonye. Atsotsonywe. Ndiri kuona panapa zviri kunzi incubation period for chicken eggs inobva pa20 to 21 days. Kana zvatonetsa inozosvika pa30 days, kwete kusvika mu3 months. Mu3 months ya, pakaipa. Ameno muri kuti kudini kone update iri kubva kuHwange village 3? Kana Hwange makatibata muchitinzwa kune masaisai, tibate pa0713 938 538, motiudza kuti zvakamira sei. Ndine mashoko ari kubva kuTrivers Madi Earth Movers Company, vari kuda kukuzivisai.